Ndipamana zviri sei? Pane nyaya yandanga nayo isati ndanyanya kupedza nguva nedata. Don't forget to subscribe to my channel if you are new here. Kana uri mutsva usakanganwa subscribe, asi kana uri returning subscriber makapenga ndimi munese, ndimi munoita kuti tirambe tichitsvaga malatest, tichitsvaga zvinenge zvichipisa, tichiita se chikupakurirai. Nhasi pane yandauya nayo iri kupisa yevanhu vari kudonha vachifa kumasvingo. Pakaipa. Saka mira unyatsonzwako nyaya yacho, unyatsoteeresa kusvika pakupera kwesitori, unyatsonzwa maitikira zvakaita zviri triki, iri triki nyaya iyi. Tinongoti kune vakafa vacho, rest in peace. Saka nyaya yakaitika ndeyekudai zvanzi kune mbavha 2 dzekumasvingo imwe yacho hanzi yakabatwa yaita se yatsara sola, vaitanga kurohwa vaita amaya ina handibendirwani. Hanzi vaitozikanwa munharaunda umu kuti vakomana ava vanofamba vari 2 ende imbavha, saka unozva vanenge vangopa target kuti one day patichavabata tichaita se chavarohwa, vanhu vachingoshaya zvinhu zvavo. Saka pane one akazoenda unoba sola, abatwa achiba sola paipai, ndopaakaita se ndopaakabva atanga kurohwa. Arohwa vhazonati maya apa ndokuwara, vhati maya ini handibendirwani, ndobata katoti zikanzi saka umwe wacho ari kupi, abva apfumura mufesi wake waaiba naye. Mufesi wake aiba naye akabva abatwa, bva atanga kurohwa achitaura kuti handisiri ndakaba sola. Hanzi vakazosvika pakumucheka maprivate parts, mufesi uye vazosvika pakufa. Iyoyo anganzi ndakaba nemumwe wangu. Saka uyu paakazoona kuti umwe wangu aita se afa, ndopaakazoti papeni handichinyeba, sola ndakaba ndega, handina kuita se handina kuba nemufesi wangu. Saka uyoyo anonzi akazotangawo kurohwawo, abva azoona kuti panapa ndauraisa munhu asina mhosva, hanzi akabva atora tambo vaazvisungirira, abva aita se abva afa. Saka hanzi adaro uyu ndiye akanyeba akazozvisungirira, iye mufesi wekuzvisungirira hanzi mwana wake akazongodonha, abva aita se abva afa. Saka ndo iri kutenderera kumasvingo izvizvi. Vakamurova vaive vakarohwa asina mhosva, vaive kusvika pakuzofa, vakamucheka maprivate parts, hana dzava mumaoko, because pakaipa guys. Vanogona kungotangawo kudonha vachiita se vachifa, because zvinonzi vabereki veuyo akafa asiri aba sola anga ari mbavha zvake, but haasiri angaita se atsarawo musi wacho. Saka vane vabereki akanyeberwa uyu, hanzi vane zvavakazoita, vane zvavakazotaura, vakabva vafamba. Saka pakaipa. Handisi kuziva kuti nyaya yacho ichapera sei. Tinenge tichikupai maupdates ezviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Zvakawanda zviri kuitika. So now ndada kunzwa kuti munofungei nenyaya iyi yaumana, chii chikuitika munyika yedu. Let me know in the comment section. Mongoti RIP, rest in peace kune vese vakaita se vakatisiya vacho mucomment section. Handiti tingoshowawo love, nyangwe hawanga ari mbavha, but koya akafa asina mhosva. Thanks for watching.